Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi pachirongwa Mai Samba Show pari pachikuva chemhemberero apo patinorakidza nyika pasi rose kuti aiwa kuno kumusha kuZimbabwe tinavo vanozvikwanisa, tinavo vari kuzviita vane matarenda akasiyana siyana, asi mufaro wedu kuti tivarakidze kwamuri muchivaona. Hatigoni kupinda muchikamu chino katisina kutenda dande mutande nokuti ndiyo inotipa masaisai ekuti tigone kukurukura pasi rose nedandemutande zvinoendeka. Mai Samba Show is powered by Dandemutande. Tinotenda zvakare vakatigadzirira musha iwo uno watiri uno unoyevedza zvakadai, waMambo Space Creatives ndivo vakatigadzirira musha uno. Regai tipinde muchikamu chanhasi muone kuti jaya riri pano ndiyani. Wakadii hako? Makadii zvenyama? Ndinofara zvangu. Kwabviwa kwakadii? Awa, kwabviwa kwakanaka. Meno pano pari sei? Aiwa, tinofara zvedu. Makurukuti ekunaya kwemvura kaya? Awa, makurukuti ndedu tese. Aiwa, muri kurima here? Haa, tiri kurima. Aiwa, ndo makurukuto. Aiwa, muri kuita zvakanaka. E, ndinoziva kuti iwewe ndinokuziva semunhu womumhanzo, semunhu anoimba, asi hazvingotanga kungoti wapa stage kana kuti wapa chikuva. Zvine nhoroondo yazvo yekuti wakabvepi, ndiwani, wakasvika sei ipapapa. Ndizvozvo. Ah, zita rangu rekuberekwa ndinoitwa Freedom Chimudzeka. Ndakazvarirwa kuGweru, ndiri last born yevana 5 kuna baba vangu vaiva musoja naamai vangu. Ah, ndandangotangawo zvemimhanzi kuchechi nokuti mama vaimbawo kuchechi. Zvinhu zvakangopindawo mandiri. Then mukoma vangu vaifarirawo zvekutamba tambawo nemakombiyuta vachizvirekodha rekodha, saka dzimweni dzenguva vaimbondidedza kubedroom kwavo, vondinyorera tuzvimalaini, vanoti imba so, ndomboimba kusvikira ivo vatosiyanawo nazvo. Ndikandati ah, ndirambe ndakashingirira kusvikirawo ndazosvikawo pandava panapa. Ndizvozvo, asi kutanga kuzotanga kuimba panharaunda ine vanhu kana kuti munzvimbo ine vanhu zvakatangira kupi? Amai vaiimba zvavo kuchechi. Maimboimba here kuchechi kana kuti wakangozotanga wakutoimbira vanhu vakawanda? Alright, saka kuchechi yedu taimboenda makwaya nekumasunday school nekumayouth, but pandakazoenda kusecondary, I think ndava form 3, ndopatakatanga kuzvitora serious. Pachiti pachikoro pakaitwa zvimafun day, zvimachii, ndopandainoperforma. Then kufamba kwenguva mimwe mhanzi yandaibuditsa yakaratidza kunge yaifarirwa nevanhu, saka kuGweruko ndaimbozodedzawo kudzimwewo nzvimbo nokunzi ah, mufana yongoimba one song, kusvikira zvaramba zvitongoendera mberi nokukurawo kwandaiita. Ndizvozvo. Tinoziva kuti iyo nyaya yekuti munhu anofarira ichi, ane tarenda rake, inoda kukuchidzirwa, inoda kutsigirwa. Iwe wakawana rutsigiro here? Asi ndatoona kuti mukoma wako aikutsigira nekuti kana aimboita zvemakombiyuta muchidini dini. Handizivi kuti kuvabereki vako nevamwe ava zvavakakuona wakuita zvinenge zvemumhanzi vakafungei, nekuti vanhu vanofunga zvakasiyana siyana ka. Ndizvozvo chaizvo. Ah, ini vabereki vangu ndakaita lucky kuti vakada kunzwisisa kuti ndaita nezvei, ende kuchikoro kwendaimboita zvemasports. Saka pandakauya ndikati ah, ini ndakufarira zvemimhanzi, vakamboti zvofamba sei? Ndopandakazama kuvatsanangura kuti ah, tinozonorekodha, tozobuditsa, dzoenda pamasaisai, pamwe vanhu vakafarira toenda noperforma. Vakahwisisawo nyaya iyoyo. Ndo rutsigiro rwandakatanga kuwana iroro, besides kuzoti vamwe vaimbozouya vachititsigirawo ne angava makamera, ingava mari, but rutsigiro rwakanatsosimba rwandinganyanyisa kufara rwakatangira kumba kuvabereki. Aiwa, regai tivatende pachikamu chino. Regai tipe kutenda kuvabereki vaFreedom Chimudzeka, Chimudzeka. Yes. Vabereki vaFreedom Chimudzeka, nokuti tinoziva kuti vabereki vashoma, nokuti vamwe vanenge vangodzvinyidzira kuti mabhuku, mabhuku. Saka zita rako repastage kana kuti repachikuva remadunhurirwa rinonzi ani? Zita rangu rinonzi K Flow. Zita iri rakabva tiri kusecondary, pataimboti pamabreak time nepamalunch taimbosangana nevamwe vangu vaifarira zvemimhanzi, tomboita kuchallengeana tichiratidza maskills ekunyora. Saka taizoti munhu anenge apedza ndi anenge ari king zvezuva iroro. Saka neniwo pamwe nekutsvedzawo kwandaitawo nerurimi nemanzi, vanhu akatanga kuti ah, King Flow, but zvekuti king ndasinganyatsozvifara, ndikangozopedzisira ndangoti K Flow. O, ndizvozvo chaizvo. Aiwa, izita rakanaka, asi dai wanga uchiziva munhu wacho kaakakupa ka. Unoziva vanhu vanopa vanhu mazita vanofanira kuvapa mari ka. Mazita anopfupwa kaya. Saka kana uchimuziva unofanira kumuteedza unopiwa mari yako. Ndinoona mumhanzi wako unonzii? Nekuti ndinoziva kuti mimhanzi iyi ine mazita seevana, zvinosiyana siyana. Wako unonzi? Mimhanzi yedu isusu, ndine umwe wangu wandinogadzira naye anova producer, anonzi Innocent Konyana. Sa isusu mhanzi yatinogadzira nemukomana uyu tinoiti Afro Jecha, zvichireva afrobeat. Jecha chairo iri sand? Jecha, but kujecha manje baba yava slang yedu isusu vechidiki. Kujecha zvoreva kuti kughetto. Ndizvozvo. Saka isusu tinogadzira music kakawanda kacho ine mastoryline ekughetto, nokuti ndokwatinobva isusu. Ndizvozvo chaizvo, zvakanaka chaizvo. Hanzi mudzimu weshiri uri mudendere. Kana muchifunga kwawakabva, zvinorakidza kuti ruremekedzo rukuru runobva ikoko, rutsigiro rukuru runobva ikoko, kujecha ikoko. Aiwa, isu tinozviziva, asi tiri kunzwa nemi kuti ndiko kujecha ikoko. Ndiri kuona kuti une watoimba nziyo dzakati kuri, dzakati wandei. Une maalbum mangani awatsikisa? Apa pandandisati ndabudisa album, asi ndakambobuditsa anonzi maEP, maextended playlist, anova two. Rimwe nerimwe racho iroro raiva nemimhanzi 5. Rimwe racho ndakaribudisa this year, ronzi Nyama Drive, muna April. Nyama Drive? Yes. Nyama chaiyo yekudyai? Aiwa, hai. Nyama Drive. Mazita chete, ndo ndo slang yamune muchirova iyo. Zvino manje hamuchapedza kutireva here? Tiripo tisingazivi, nokuti mukangoti Nyama Drive takutofunga kapoto kanaye. Aiwa, kare. Nyama Drive, ndo street randinogara kuGweru. Saka ndakangoti mimhanzi yandakabudisa yemuNyama Drive yanga yakanangana nekwandinobva, kwandaigara, zvinhu zvandaisangana nazvo. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa, ndiri kuona kuti uri munhu anoda nzvimbo dzaanobva. Ah, ndizvozvo Uri chaizvo. munhu anoyeuka shamwari nehama, nokuti vamwe vanongoti kana vangozoita zvimwe zvinhu vanobva vakanganwa. Ah, Ehe. kusiyana nazvo. Ndakaona nziyo dzako dzakati kuti. Pane yandakaona yandinogaronzwa, Manake. Ngatimbopindai mairi. Zvanga zvaita sei? Chii chakaitika? Nekuti pese pamunonyora, ndinovimba kuti panenge paine chikonzero. Ah, Manake ndakainyora ndine mumwe wangu anonzi Innocent Konyana, anova producer wangu. Panguva iyoyo I think tatasangana ne ane maproblems akawandisa sterek, asi ndikuremember zuva racho iroro iye shamwari yangu aindisimbisa achiti, "Hakuna chi, hazvi ndezvanhasi chete, zvimangwana tikutopemberera, zvausatombokwata, achatova manake." Ndobva ndakatoti, "Ah, alright." Saka neconversation yatakaita iyoyo zvakandiinspire, tikati tatogadzira song yedu iyo inonzi Manake. Ndizvozvo, diwa tariri, mashoko anosimbaradza kaya. Handiti muri kuona kuti vakanga vasangana nedambudziko? Ndoziva kuti kunze ikoko tiri kusangana nematambudziko akasiyana siyana mukati memhuri, mukati sevanhu, dunga munhu. Asi kana uchinge waudzwa nemumwe munhu kuti mangwana zvinenge zvanaka, saka imimira itaiwo mweya iwowo wekuti nhasi anganetse, asi mangwana zvinopfuura, sezviri kutaurwa naKflow panapa. Ndinoona kuti dzimwe nguva munoita makati wandei muchiita sekamutambo, ito tumavhidhiyo twenyu itwotwotu. Unovawana kupi vanhu vaunoita navo? Ah, vanhu vakawanda vandoshanda navo ishamwari dzangu. Vanhu kuti even patakatanga vaizviona, saka chinhu chakatongovawo mavari kuti, "Ha, iwe, takaona mufesi wedu ari pazero achitanga, satoda kukura naye." Saka ndinozonotora vamwe vacho ivavo, shamwari dzangu dzimwe dzinotamba, vamwe vanodhizaina hembe, zvoti pamavhidhiyo tichitopfeka hembe dzinogadzirwa neshamwari dzangu. Vanotamba vobudawo muvhidhiyo vachiratidzawo matarenda avo kuti tese tikure. Ndizvozvo chaizvo, and muri kupanana mabasa. Ndizvozvo Munhu wese chaizvo. ari kuenderera mberi nechipo chake. Yezvovadiwa vatariri, njere, zano unopangwawo nevamwe. Handiti muri kuona mazano marayiranwaka kuti anogona aripo apa, ari kuita zvehembe, anoimba aripo apa, ari kuita zvokutamba. Vamwe vangangogara chete, haasi kuziva kuti zvipo isiri kuti zvipo zvakasiyana siyana, indima dzeupenyu idzodzo, nekuti zvese zvataurwa naKflow mabasa iwaya. Wekutoti ah, kuti mukatomubvunza kuti vanosona ndevapi, vanoita ndezvipi ndezvipi, asi ndiri kuona kuti vanenge vakasangana vakomana nevasikana. Zviri nyore here kutamba nevasikana iwe uri mukomana, kana kuti vakomana vatambe nevasikana? Aiwa, ndinonge zviri nyore. Nyaya inongodzoka panyaya yerespect nekuremekedzana nekuziva zvatinenge tavinga pabasa. Asi ndinoona kunge zviri nyore stereke, zvakanakisa mufunge. Wataura shoko rakanaka rekuremekedzana. Hanzi kuremekedzana pabasa ndiko ndokukuru basa. Tinogara kutaura kuti hakuna basa rakashoreka, hakuna basa remanga manga, rese ibasa. Vadiwa tariri nevateereri, kutengesa pamusika, kuita nyambo, kuimba, kuita sei, kudiridza miriwo, kuita hakuna basa rakashoreka. Iwewe munhu ndiwe ungatoita pfungwa dzakashoreka, asi basa rako ukangoriremekedza sezviri kutaurwa namukoma panapa, zvinofamba zvakanaka. Pane chimwe chawakaimba zvakare, chepajecha, hanzi "Mufana wepajecha". Handei tinzwe "Mufana wepajecha". Ndiya ndiyo here? Unoita sei "Mufana wepajecha"? "Mufana wepajecha" isong yandakangonyora ndichirondedzera zvinowanzoitika kwatinobva kunova kugeto. Ndangosoma mushangu dzemwana wese anova anogara kugeto kuti "Ah, hakuna mabasa, vanhu vakapasa, but vamwe vangori ngoswera vakagara vachingonakirwa, vamwe vakuita zvisizvo." Saka ndangoinyorawo ndichingoratidza Ndiri kuona kuti wakaenda kuyunivhesiti. Ndakaenda. Ndizvozvo, makorokoto. Nekuti chikoro tinochikurudzira nekuti chinovhura mukana yakawanda, chinozarura kunyange nzero dzako dzinenge dzakavezeka. Handei zvedu. Saka pandakanyora song ndaida ngoratidza zvinenge zvingoitikawo kwatinobva, endewo vanhu vakakwanisa kurelata, vakakwanisa kunakirwa nayo singaiti. Ndizvozvo chaizvo. Hanzi tinge tichiti hakuna mabasa, asi ukangofunga chawaita, tati basa nai. Ehe, dzimwe nguva tinoda kukura mumabasa, tinotoramba tichiti chatanga tichiita chiye. Dzimwe nguva tanga tiri mundima diki, tokudza yandima hombe, tozokudza zvakare yandima hombe yekutiwo kana ukatarisa, handiti munoona kana muchisakura, kana muchisakura, zvaitaurwa namukoma Oliver Mutukudzi, mweya wavo ngauzorere murugare rwaMwari. Tinoramba tichingovataura nekuti rakanga riri gamba, saka hatigoni kuita zvinhu zvemumanzu tisingatauri pamusoro pavo. Vaiimba zviye zvekuti hanzi kana wasakura wozunza, asi munoziva chinonzi kusakura, ukasakura sakura wotarisa kumashure. Sei tichitarisa mumashure kana tichisakura? Unoziva kusakura, nditika? Ndizvozvo. Ee. Ndinofunga kuti tinenge tichida kuona progress nekwatakabva, kuti tisarelaxa kana kurasa tariro, nokuti tikatarisa masure, sei ndinogona kupa mucherechedzo kuti pandakatanga havazi vanhu vese vaindifarira, asi iko zvino ndokwanisa kusvikawo panzvimbo vanhu vachinakira. Saka ndo patinoti unomboshanda shanda nemomboti ah, apa apa ndanakadhakwa, but zvakuita zvichifaya. Ndizvozvo chaizvo, mashoko makukutu chaiwo echenjedzo. Asi kakudhakwa aka kanoda here kubasa aka, Keifo? Ewa, no, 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 no. No, no, aiwa, hazvidiwi kubasa. Unofungei manje nenyaya yekudhakwa ine umbomogora? Yowe, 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 aizotakaramba manje. Takadziramba. Tinozama nepatinogona kuudza vamwe vedu, angava mayouth, vana vadiki, even vamwe vedu vakuru vakoma, kuti ha, nyaya dzemadrugs nenyaya dzekutora zvinhu zvinodhaka hatizvisimbisi kana kuzvifarira. Ndizvozvo chaizvo, nekuti kuzvitakurira rufu rwako. Unenge wakungofanana nemunhu akatakura kofini yake, ari kungomirira kuti zvikwane agopinda mazviri. Ndizvozvo chaizvo. Ehe. Pane imwe yawaibvunza mubvunzo, sei sei zvinenge changa zvaita sei? Sei waibvunza? Ngatipindei muno rwiyo irworwo. Sei Nekuti ndoziva kuti pese paunonyora unenge uchiziva kuti pane chiri kuitika. Ndizvozvo chaizvo. Sei sei ndakaigadzira futi nemukomana weInnocent Konyara. Isong yokuti taingoda kungovhunzawo kune vamwe vedu vanogara munharaunda kuti zvamuri kusanganawo nazvo zviri safe here, muri sei sei. Saka nekuda kuonawo nekucherechedza nenziyo dzatinogadziridza idzi, ndakaona kunge vanhu futi vakaifarira song iyi nekuti vaikwanisa kurelata nayo. Iwe unofunga kuti sei vanhu vachikufarira? Noti wataura rwaruviri manje, utaura kuti ah, vanhu vari kundifarira, ah, vakambenge vari vashoma, asi zvino izvi zvaiwa sei? Iwe unofunga kuti vanhu sei vachikufarira? Nekuti munhu unotoziva chikonzero chako. Ndizvozvo chaizvo. Unofunga Ini sei? Ndinofunga kuti vanhu vanondifarira nokuti ndinogadzira nziyo dzavanokwanisa kurelata nadzo, nekuti experience yandiri kuwana iri kubva especially kuvanhu vacho vanobva kugeto, kuti "Ah, ndozvatiri kusangana nazvo guys." Even vasingabva kwatinobva isusu vangokwanisa kurelata naye because vari kusangana nemasituations iwawo, but Tiri kudzimbo dzakasiyana siyana. Uri kubva waita kunge kugeto kunonakidza. Eh, sei kugeto kuchinakidza? Ah, Kune chiiko chinonakidza kugeto? Ndokwatinobva Eh. Hatingambonyari nekwatinobva. Ndinotofarira kutoti ndinobva kugeto. Ndizvozvo chaizvo vadikani. Hanzi mudzimu weshiri uri mudendere, sezvandambotaura pakutanga. Mudzimu weshiri uri mudendere. Ikoko tumwe tushiri tune katendere katikitiki, dzimwe shiri dzine matendere mahombe, dzimwe shiri dzinogara mumhango. Saka iwewe dada nekwaunobva, dada nekwaunobva, nokuti umwe munhu unomuona achinyepa. Nhasi ukamubvunza kuti unogara kupi, okutaurira kumwe, mangwana okutaurira kumwe. Kwaunogara ndiko kwaunogara, pane chikonzero chekukugara. Kana kuchigarika kwakangonaka, kana kuine vanhu kwakangonaka, nekuti hapana anoshora mumwe mukati meupenyu, hakuna ari nani. Ehe, ko Usamira? Usamira inzi yandakabudisa last year pabirthday rangu musa 27 April. Isong yandaingozvisimbisa kuti mukukura nenyasha dzatinopiwa naMwari tichirarama, ndofarira kusamira even ndikasangana nezvinhu zvingada kundioresa mwoyo. Ndizvozvo chaizvo, kuramba uchingofamba uchienda mberi, nekuti vamwe vakangowana kadiki diki kavakuunisa, vane mweya unenge wezongororo. Zongororo unoriona kana ukangoriti gumei rinobva ragonya, ukangoriti o kana nekamutsvairo rinobva ragonya. Saka iwowo mweya wakanaka wekuti aiwa, usamiri. Saka vadiwa nevatariri nevateereri, kurudziro iri pano yatiri kupiwa naCash Flow ndeyekuti aiwaka, musamiri. Imi muri kumboitei kwamuri ikokoko zvamuri kumbobata, mungave mukati menyika yedu yeZimbabwe, mungave kumhiri kwemakungwa, chamuri kumboita chii? Ndicho chamuri kunzi musamire kana chakanaka. Kana zvichikuvadza, haamosiyana nazvo, asi kana zvakanaka munoramba muchingoenda. E, ndakaona muchirova majaivi, muchirova majaivi. Ah, munozvidzidzira kupi zviya? Zvinozongouya nerwiyo here? Nekuti ndinoona muchitamba zvakasiyana siyana pane rwiyo. Zvino zvinodini, rwiyo runokupa here kastep? Ndizvozvo chaizvo. So ndambotaura kuti vamwe vandoshanda navo vanotamba, shamwari dzangu idzodzi, saka ndo vanozombondidzidzisa kuti, ah, iwe yatiri kudzidzisa so so so. Saka ndo rimwewo laki randakaita zvekuti shamwari dzangu idzodzo dzine zvipo zvakasiyana, ende ndo dzimwe dzacho dzinotamba, saka ndo vanondidzidzisa, ah, ndaya nesong yangu iyi guys, vobva vainzwa, ah, inoda titambe so so so, ah, iyi inoda titambe so so so. Saka ndivo vanondidzidzisa, shamwari dzangu. Ndizvozvo, ndizvozvo. Aiwa, tinonzwa muchiimba zvakanaka chaizvo. E, imimi mukufamba kwenyu muri kutarisira kuti uchazotsikisawo maalbum? Nokuti tinonzwa vaimbika vachiita sevanoyerwa nenyaya dzemaalbum, asi wandiudza kuti wakanyora zvimwe zvinonzi zvimaEPs. Yes. Handitika? Yes. E, saka iwe uri kufunga kuti kumberi uku nemumhanzi unoda kuitei? Mashura unoda kuita ndapi? Mashura ndoda totanga kutoita next year, kubuditsa album. Irozvo zvatiri kutaura izvi, next year tiri kubuditsa album. Ndinofungira kuti tiri kubreaka maboundaries naro. Ticharicha manew heights, tichingotorawo inspiration yatachingotaura baba kunana vakuru vedu ana Oliver Mutukudzi nemamwe magreat aigadzira mimhanzi. Ndizvozvo chaizvo, zvinofadza chaizvo kuti kupanana kunoita makomo mute ndiko kupanana kudyidzana kunoita vanhu. Kana muchiita zvenziyo dzenyu, kune vamwe here vari mundima iyoyi yekuimba vanouya kuzotiwo, ah, ini nhasi handisi kuimba, nhasi handina show, ndauya kuzoona Cash Flow, K Flow, ndakuti cash. Ndizvozvo. Ndafunga mari, handitazviona. Ya, variko. Ndiri pandakaita launch yangu yeNyama Drive, chiEP ichichi, vana mukoma vangu vana Saint Flow vakauya, vana Rana Rose, vamwe vaimbi, umwe mufana wangu anonzi Sain Wave akauya, vakandisimbisa. Vanova futi vamwe vaimbi vatoriwo nembiri vanogonesa stereki. Ndizvozvo. Aiwa, regai tivasimbaradze vaimbi. Vaimbi, ndiri kuona kunge mune mweya wakanaka, mune mweya woumwe. Ndo mweya unofanira kuenda kubhora. Kubhora sei vachiita kunge vanovavana? Vamwe vakahwina, vamwe vanotsamwa, vamwe vakadini, vanoita sei? Asi ndiri kuona kuti kumumhanzi mumwe anototi, ana, regai nhasi ndiende kunoona ngana achiita zvakati, regai tinotsigira ari kuita zvakati. Uda kuti kudii kuvanhu vekubhora vanongotukana? Adiweka, panongoda kuti tibatane, tizive kuti teamwork. Iwe une timu yako iriwe? Ah, ini ndofara Arsenal. Ehe. Arsenal. Aiwa, ifarire zvako wega, isiriyo yangu, asi ifarire. Kasi uri madi here, mave? Ah, yakandifita, ndiwazviona. Vakafita nemadi. Ah, ndiyo yangu, asi unomboprofita profita. Ah, waibata sei? Handakafungidzira. Wazviona ka? Ah, Aiwa, ndazviona. yakandifita, ndiyoyo chaiyo yandinoda. Aiwa, Kunyange ndizvozvo. ikazvamburwa, kunyange ikagona, kunyange ikaita sei, ndiyo timu yangu iyoyo. Ehe, inini ndinoda kuti ndizive kuti pane dambudziko rasangana neupenyu hwedu, rasangana nenyika dzese kumhiri nekuno, dambudziko remadrugs. Unofungei? Ungade kuti kudini panguva ino Ya, panguva ino- kunyika, kwete Ya. kuZimbabwe Aiwa, chete? kunyika chaiko ndinoda kuti pavese vari kuona chirongwa chino nevakateerera, nyaya yemadrugs tofara kusiya, kutizana nazvo, kusiyana nazvo, uye nekudzidzisa vangava vanin'ina, vana, kuti zvinhu zvakashata stereki, because ndinoona vamwe vanotora madrugs nekushayiwa ruzivo, vamwe vanotora nekunyengererwa, vamwe vanotora nekuti vanofungidzira Unenge kuti- wanyengererwa nani? Neshamwari futi, pone shamwari dzakashata kamama. Kwete vamwe vanotorawo because vanenge vachifeela pressure kuti, ah, ndakaona ngana ngana achiita, saka zvinhu zvakanaka kana zvakadziya zvepasocial media, of which tinongozodzoka pakuti unorwara sematauro pamuchiita kuti kutoenda kurufu, wakutozviuraya ka nemadrugs aya. Saka tinongoramba tichingosimbisa kuti siyanai nazvo, ende futi ngatirambei tichidzidzisa vasina ruzivo nezvazvo kuti zvinhu zvakaipa stereki. Mashoko makukutu echenjedzo auri kutaura iwayo. Iwe uri kutaura kuvanhu kuti usanyengererwe. Kunyengererwa zvinhu, unoona, ukaona munhu achinyengererwa, tanga wambofunga kuti inyaya ipi, nekuti kana waakuita zvekunyengererwa ka, zviri kuratidza kuti iwewe pachezvako sedunga munhu, chinhu chawanga usina kugashira. Ndizvozvo chaizvo. Chinhu chawanga usina kugashira. Isu kwatinoda zvedu kuti vanhu vanyengererane ndokurudoku, kana mukadanana, nokuti muri kunyengererana panyaya yakanaka yekuti munoda kuti mufambidzane, kwete nyaya dzekuti nini. Pane chanoida kumbobvunza, Keresiya, wakarisarudza sei zita raKeresiya? Ah, Keresiya hai, zita randakatongoshandisawo rakamirira hanzvadzi dzangu vasikana vandinotambawo navo nanoteerera mhanzi. Ingori song yava dedicated kuvasikana, kungoti vanokwanisa kuzvishandira kuti vaite zvinhu zvavo. Hapana mashortcuts anoda kumboitiwa, kungava kuita misakanzwa nevanhu vechikuru, kana kuda kunozvitengesa miviri yavo, kana kutora madrugs kufadzawo vamwe vanhu vanozovapa mari. Ndichingovayeuchidza kuti ivo vega vanokwanisa kuzvishandira nekubudirira nekushanda nesimba. Mashoko makukutu wataura, zvakanaka, zvakadzama-dzama, asi ndaona kunge wataura rutivi rumwe chete, wataura kumwanasikana. Kuvana vakomanawo vari kudanana nechemberi dziye, chinzi vane kabenten kavo, Aiwa, unovati chii? Inongoramba chitongodzoka futi kuti vakomana tinozviramba izvozvo kudane Nambuya. Ana nambuya, kuti ako Hanzi gogasi yangu. Aine gogasi. Hanzi ine bhegi. Aiwa, tazviramba, tazviramba, tazviramba. Ndizvozvo. Tazviramba. Chaizvo zvinofanira kurambwa. Gogasi ngavagare nebhegi Ah, ravo, gogasi kwete kuti ngavagare ungazvipinda. ikuru. Aiwa. Nokuti nyaya dzedu pano isi tinodzorwa kunzungu nekunyimo. Ndizvozvo. Tikataura nemwanasikana, tobva Totaura tataura futi nemwanakomana. nemwanakomana, Aiwa, ndizvozvo nekuti chaizvo. vese tinovambundira. Kune nyaya yesocial media. Kune nyaya yesocial media, inenge munondo kana kuti sword rinoti uku rinocheka, uku rinocheka. Ndinoda kuti mugoko renzungu undiudze kuti yakanakirei, igoipirei. Alright, saka indinofunga kuti social media yakanakira, especially isusu macreatives, kana even panapa neplatform yenyu yakanakisa stereki, tinoishandisa kuti vanhu vave nezivo yamunogara muchipa vanhu nechenjedzo. Yodzoka kwatiri isusu maartist nevamwewo vanhu vanga vane mabhizimusi avanoita pasocial media, kumaadvertisa nekuenda mberi. Asi futi at the same time yakashatira pakuti iwewo kana usina chenjedzo yechakashata nechakanaka, unogona kuita zvinhu zvakashata, nekuti inokwanisa kukupa maideas ekuita zvakashata futi. Saka toti pane zvakanakira zvokuva nemabhizinesi nekudawo zivo, at the same time yakashatira pakuti inogona kukudzidzisa zvinhu zvakashata. Ndizvozvo, mashoko makukutu ari kutaurwa nechikomana kuti kana waenda pasocial media, chiziva kuti waenderei. Inogona kukuyanika, haikanganwe. Pane rimwe gore razvinozoyera, pane rimwe gore zviri kumbonakidza nhasi, munhu achizviyanika achidini, yazvinozonyadzisa, yazvinozokutadzisa kuenda mberi nohumwe urongwa hwaunenge uchida kuti uenderere mberi. Toziva kuti chiringeziva chedu chiri kukwikwidzana nesu zvakanyanya chaizvo. Asi ukaenda ndisina kuimba handizoziva kuti ndiwe, handizoziva kuti ndiwe wauya here. Mazuva ano ka AI iri kugadzira vanhu ka. Ka handiti wazviona ka, anokugadzira usiri kwawanga uri. Zvino pamwe iwe wagadzirwa wabva wauya panapa, asi ndoziva izwi rako. Ndoda kunzwa kuti panziyo dzako dzese, ndinoziva kuti kana munhu achiita basa rake zvese zvinenge zvakamunakira, asi ndachida kumbonzwa kuti unoimba sei. Asi sati aenda pakuimba, unorotswa here kana kuti unongovhurumuka usiku ombodini ode? Dzinouya sei nziyo idzi? Ah, ini nziyo kwandiri dzinouya zvakasiyana. Dzimwe mugona kutondidza chimwe chinhu chandinakidza, ndotobva panapa ndatova nesong. Dzimwe nguva zvinotongouyawo takatongogara tese kuti, ah, akanimborekodha kavoice note aka kakandasaenda kustudio. Hazvinouya nenzira dzakasiyana. Ko kana wakarara? Kahwani kandongorimiwa pandakamboita kunge ndakarota so. But zvinoti Yakabudirira here rwiyo rwawakaningirika? Wakanga uri kurupiwa nemunhu waunoziva here kana kuti waingonzwa maungira? Ndaingonzwa, indakanzwa ichiita kunge gitari raitongorira. Ndakatongomuka mangwana makuseni, ndakandoti, ah, iwe mukomana uyo wandinoshanda naye, Innocent, ah, pane gitare randanzwa iriri rachirira so so so. Ndopatakazogadzira song inonzi Gede yatakaimba namukoma anonzi Takura. Ndizvozvo, Gede, hehe. Aiwa, muri kufamba nazvo, muri kufamba nazvo. Chero muchingogona kuzvitsanangura, chero zvichingonzwisisikwa nevanhu, nekuti mimhanzi iyi inoenda nemazera akasiyana. Ndinoziva kuti munoimba zvakawanda. Kana munhu achiimba nziyo dzake dzese anotoshaya kutosarudza, asi ndinoda kuti yaunoda kuimba kwandiri kuti haa, nhasi ndakuimbira irwiyo nemwoyo wese. Ukarega kundiimbira ndingatobuda mututu. Ndakuimbirai Usamira. Inoenda ichiti, baba matandamuka, mandipa rimwe zuva, vakawanda rimurima siva nedabuka, ndasakura, ndazunza, kutambura ndabuka, nguva yangu ichasvika, zvichatambanuka, ishe zvomboma. Yeah, ndinoziva muriko muchiona, muchiti iwe usamira zvoita wangu, iwe usamira zvoita kani, iwe usamira zvoita wangu, iwe usamira zvoita kani. Ah, unoimba chaizvo. Izwi rako unonyatsoriburisa setsuri. Waimba zvakanaka kwazvo. Ndinoda kukutenda, ndinoda kukushuvira basa rakanaka, basa rakanaka risina kakudhakwa mukati sekutaura kwawaita. Basa raunoita nemwoyo, ramba uchiita zvakanaka, richasumuka richikwira. Ndinokutenda, Mwari vakuitire zvakanaka. Nai vadikani, kana toita zvinoendeka zvikuru sei tina Freedom K Flow, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya, asi hatigoni kupedza tisina kutenda dandemutande yatipa masaisai yekuti tigone kukurukura nepasi rose nedandemutande. Zvaendeka. Mike Samba Show is powered by dandemutande. Ndine urombo, chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndini wenyu Dr Rebecca Chisamba.